Hey, remember that it's Jah Praiser and the Jah Soldiers, no say. We're there part, we're in UK now. So we're ready for the show. We're ready like soldiers to war. Remember that when we're there part, we give it to them what they want, no say. Respect. Makadiko muri yeZimbabwe muri sei. Tiri kuno Kenzo studio kwatinokupakurira mitambo inonakidza. Now we are broadcasting. Ndini wenyu Bullet Marisa. Today ndina Taribe mu studio. Ane chimunhu kuti anofarira but akaita zvinhu zvakamubhova. Yes kanchari. Ndiri bori sei. Ndiri bwa mino kuri seko wako. Aiwa ini kwandabva kuri right. Vari seko vamwe vese. Aiwa vanhu vese vari tene zvavo. Tari uri sei zvako. Nyaya yandoda kunyatsonzwisisa ndeyekuti ndeupi muimbi wakuti unofarira akaita zvinhu zvakakubhova. Baba Harare. Havachanzi Baba Harare. Kuzoti vakachinja zita. Iri zvezita ravo rechituizva nditombosvika ezvo. Asi ndikuda titaure nyaya yaBaba Harare. Baba Harare vakakuita sei Baba Harare? Baba Harare vakandirwadza pavakasiya nyaya yeGT vachienda kuchechi gospel. Hazvina kuitira musha. Hazvinombonitira zvakanaka. But vari kutaura kuti vakatorwa nemweya mutsvene kuti vaende kugospel. Vakatorwa nemweya mutsvene zvavo but kamendero kavakaita kana kuti fadzi. Zvakangova saka iwe unoti chii nekuenda kwakaita Baba Harare kugospel? Vakakanganisa here kana kuti? Handingati vakakanganisa but isusu vakarwadzisa isusu manje vateereri vavo. Zvekuti isusu mafollowers takarwadzisa. Inofanike kunyanya inini hangu side pangu ndakarwadziwa. Because nemadiro acho andoitawo GT yacho kuti ndobva ndarwadziwa. Unototamba GT zvekudaro? Ndotoitamba zvekudaro. Ikanzi Baba Harare hamuna kufitwa nezvamakuimba. Ndikati kunamata kunotofita naye. Inyasha dzaMwari. Ukaona isita kutendeukawo nhubu yakadai yakaita seni. Mayuthi inini nemi imimi mune mukana wakakura wekusatadza than inini mari yekuhura ndaiva nayo, mari yekudhakwa ndaiva nayo, asi ndakasarudza kusiya. Bvunza ari pasaidi pako kuti ungatadzirana here namambo avo tikada zvekutadza chaizvo. Zvekuti zviri kunzi wasangana naBaba Harare, mashoko aungada kuvaudza ndeyekuti madi kungoti pakurira mimhanzi yeGT yenyu muri kuchechi kwenyu. Sande voendawo kuchechi kwavo. But handiri kuziva zvavari kutaura mazano. Vari kuti ivo nemukadzi wavo vari kuenda kuchechi, vari kuita zvinhu zvaMwari. Handoona mazano vari kudedza kuti vari kufasta kuitira kuti Mwari anosvika vakaita se vari munguva yakanaka. Saka ivo uri kuti vadzokere kuGT vachiti vakatendeuka. Handiri kuziva kuti vari kuti vakatendeuka vari mhoteo inotodhura kudarika yari muno muZimbabwe. Hazvina basa. But ngavatipe masongs eGT. Tinoda kufara. Baba Harare tinoda kufara. Saka ivo pavakaenda kugospel une any song yawakamboteerera yavo? Handitorina. Ndakangonzwa ichiridzwo, handi anomboteerera zvinobva zvarupa. Ndabva ndavaona dance ravakainga vachiita vari kugospel. Kungoitarisa so yakabva yandifinhura ndabva ndotorasa kusaidi. But handiti madances avanotamba vari kugospel neavari kuGT akada kunofanana here? Zvinomboda kufanana zvakatosiyana. Vakatopera utotonge vari kuenda kunoita music yavo nenzara.
Bani vachikujiti. Saka izvezvi music yaunofarira njababa Harare yakudhara. Yakudhara. Ndoyekuti andikumira ndine yakudhara. Ende handisi kubva ikoko. Zvekutoti ukatoiridzirwa unogona kutotamba kwafa. Unototamba zvekuda. Toita sendabikirwa doro ichitamba Baba Harare. Saka apa ndiye Taribwe watinaye mustudio ari kuchema naBaba Harare. Baba Harare dai vakwanisa kunzwa chichemo chake. Vakwanisa kudzokera kuGT, mwanasikana afara hazi ega. Vanhu vari kutinetsa kuno kwachiti dai Baba Harare vakwanisa kudzokera kuGT. Vanofarira mutambo waBaba Harare weGT. Vachitamba vachifara. Iko zvino Baba Harare hanzi vari kuimba gospel. Gospel watiri sei? Kubhowa. Gospel iri kubhowa. Gospel iri kubhowa. Zviroti izvezvi vanhu havasi kutera gospel, vari kungoterawo yakudhara. Tungotera, tungoridza idzodza kudhara. Zviroti chero ukaridza unenge uchizwa mwoyo wako unzi uri panzvimbo yakanaka. Kana nandakagara ndotombosimukira. So kuti izvezvi pangashayike munhu kana wani angazobhita Baba Harare paGT. Zvaizvezvi Baba Harare. Ndifunge kana achizowanika akauya. Anopfura Baba Harare. Sauti Baba Harare paGT. Vakadzoka panzvimbo pavo. Vaipedza nyaya dzavo. But iwo izvezvi handi wakanzwa vachitaura so vari mota nemukadzi wavo vachitaura kuti ini nemukadzi wangu tikaramba tinamata tikuita kakufanana. Hey guys, ndagara ndichiramba kuti if people got married they look alike. Look at my skin guys. It's not filter. But hakufanana. Eating grapes. I'm eating grapes. So iwo uri kuzviti Baba Harare varegedze kufanana here nemukadzi wavo, because mukadzi wavo munhu anonamata andokazviona. So kuti vasiyane nemukadzi wavo here vadzokere kuGT. Aiwa ndoti vasiyane nemukadzi. Saka but handinoziva kuti vakadzi makanyanyokosha kudarika zvimwe zvinhu. Zvekuti ngavatipomi manje. Ini hangu yegospel handiteererawo. So chichemo chavo. Ndiye takajaira kuti vanoimba gospel. Tine vakati takajaira. Ana Mathias Miro, ana Duterere. Togoteerera takatovajaira ende vari kungoigona. But pakangochinja Baba Harare pakaitoke amen wakambosvisvina lollipop wobva waenda kuminti. Saka vakuparanza kuti Baba Harare vaimbova lollipop izvezvi vaaminti vakuda nonopera. Saka uri waziva kuti music yaBaba Harare izvezvi haichateererwi than kudhara. Inoteererwa zvayo but haisi kunakidza zvekuti ndogona kutopedza zuva rese ndisina tomboinzwa. Aiwa usina katomboinzwa. Tikakuridzira dzekare haidzinyowanidza unoona basa nadzo.